Blessed Geza has been expelled from ZANU-PF. Vanga member a Central Committee. Uye has been charged with a treason. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kurukunze vanoziva zvavanga vachita. Since vari muwar vet, vanotoziva kuti masection emubato mavo akamira sei. Vageza vakataura kuti mukomana ari kutonga nyika anofanira kuburuka. Papindewo umwe vari kuti iwa havasi kumira na President Mnangagwa pa 2028 election yavo. So ndo zvaita kuti vabve vadzingwa kukanzi aiwa bodo semember ye Central Committee unofanira kumira nemukuru, but kana waku opposer uchiita bring in factionalism mubato renyika hazvizofambi zvakanaka. So regai tingonzwa audio yemadzingirwo avaita netreason yavari kuchajiwa nayo. Politburo endorsed the recommendation from the National Disciplinary Committee that Blessed Geza should be expelled from ZANU-PF with immediate effect. As you are aware, he was a member of the Central Committee, and that calls for even higher obligations to the success and unity of the party. He was also, as you may also be aware, a war veteran. So he's not someone you can, he's someone who should have been in the know from the outset. The danger of his utterances and the consequences of his utterances, which was an attack on the state machinery, basically a treason against the state. I will not repeat the utterances that are all in the public purview. I will just announce the verdict. What is clear, of course, is that Comrade Geza was disloyal to the party in terms of, maybe I should quote the section if you are familiar with our constitution. Vazokota vachiverenga magwaro asi isusu since tisinganyatsoziva zviri kuitika mu constitution mavo tiri kungoti aiwa Geza anga ari disloyal ku ZANU-PF but very loyal to Zimbabwe, akamirawo kuti maybe next generation yacho ipindewo. Vari kubvunza manetizens kuti zvamatembera muri pabasa komadiko kudzidzisa vechidiki kuti vapinde vaitewo something for the future of the country. Dambudziko rakaitika nderekuti mawar vets akabvuma kuita party ZANU-PF. Yes, it was inevitable since vakarwa vari under bato iroro, but vaifanira kuva an independent entity inenge iri advisory board vachidzora vanhu vanenge vari mupower. Whoever comes into power vaifanira kuva vari advisor, chero whoever comes in, maybe MDC, maybe whatever party, ivo vanenge vachingoratidza kuti aiwa isusu patakanorwira nyika taida kuti paachievwe 1 2 3 4 chete. Izve kuti vave mamembers eZANU-PF zvakabva zvangodefeata the whole purpose of fighting for the country. So guys, ndo nyaya iripo. Vaya vakamera signal yaGeza amene kuti zvichafamba sei, muchaiwana kupi, asi nyaya iripo so far ndeyekuti Geza waburitswa muZANU-PF. Asi chinhu chikuru chatinofanira kudzidza ndechekuti nyaya idzi dzemombe dzemudanga rimwe idzi hadzidi kupindirwa. Gore riya vaMnangagwa vakambodzingwa, kukadzingwa nevamwe vakawanda, pasina nguva vaMugabe vaburitswa, zvino zvazoda nyaya dzacho dzinonetsa, asi unozongoona leta vanhu vakumwidzana ti vakufambidzana. So zvinongoda careful izvi senyika. Pamwe pachoka tofanira kumboti tore back city timboistudy situation yacho tisati tangoganukira. Do leave your comments on what you think panyaya yaGeza.